Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Sekuru makadii? Alhamdulillah mukoma Robi ndinosimba chaizvo. Eh, kwapisa. Alhamdulillah. Kukwapisa so tinonge tichitoziva kuti tava muchando. Eh. Iko zvinozvo takuziva kuti kwa kupisa. Saka kana kuchipisa tinenge takatasa zvinhu zviviri zvitatu Eh. kuti tizive kuti Mwari vakanaka. Asi alhamdulillah kupisa kwakanakira kuti kunotibikira mvura kuti tozowana mvura. Saka tikaiga kutsva tichingofarira chando mvura kwainobva hapana. Ehe. Handiti Ehe. variko here vazukuru kumatare mazuva ano kwachando chapera ka. Mukoma Robi handingakunyeperei. Vazukuru panapa handingati ndikutobvunza kuti chii changa chaitika. Vazukuru vangu vari kufona nguva dzese ende vari kusvika nguva dzese. Neniwo wacho kufamba kwakutondishupa. Ndinototi hama dzimwe neshamwari dziri kutondibvunza kuti mazuva ano muri kuswinya hamusi kufamba. Hapana paungasiye vazukuru vachitambura, vazukuru vachirwadziwa. Saka vese tinenge tichiti isusu tivaone nekuti dhokotera waari kuda wacho ndini. Havasi kuda assistance, vari kuda dhokota. Ende ukataura nemuzukuru wani ndikangoita 3 days isina kutaura nevazukuru handiti pandodzokera ndodzokera ndine masori sori. Nokuti vazukuru akaibvunza sekuru taitoona kutaura nemimi. Saka kuti ndiwanike ndiite madays hobho ndisingabate foni hazviiti. Handiti. Ehe. Aiwa tinotenda. Ehe. Ndiri kuona tine muzukuru ari muno. Ehe. Eh. Ya muzukuru auya tinotoudzwa kwaari iye. Okay. Munomu mumatare mukoma Robert tosangana nevazukuru akawanda. Vamwe vacho pamwe vakauya kare kare, pamwe vanenge vauya asi kana vane matambudziko anotaura kuti sekuru ndauya ndine urwere hwakadai hwakadai. Isu tigone kumubatsira alhamdulillah. Ehe. Handiti ka. Aiwa ndinotenda. Vanzvadzi makadii zvenyu? Tiripo makadiyo. Tiripo ini. Zita ndiani? Zita ndinonzi Pretty. Pretty. Ewe. Mabva kupi vanzvadzi Pretty? Ndinogara kuWesley. Wesley muno muHarare. Eh, Handiti ka. eh. Dambudziko rati aiwa regai ndimbonosvikawo kwaAchapola rakamira sei? Dambudziko rangu nderekuti ndine mwana wandiri kutsvaga, mwana musikana. Mwana uyu akangobuda kumba zvekumazuva ruviri, tatomutuma kunotsvaga airtime. Mwana haana kudzoka kumba, zvatove nemavhiki anokwana kuita 3. Saka ndiri kungofamba pakasiyana siyana, nhau dziri kungobuda dzakasiyana siyana. Saka ndati ndimbosvikawo kuno, ndimbonzwawo kuti kunobude. Anga aine makore mangani? Kana ane makore mangani sorry? Mwana ane 22 years. Ane 22 years. Eh. Imi maigara sei nemwana? Mwana wekuti ndakasiyana nababa wake ari mudiki. Ane vanin'ina vakewo vairi. Iye ndiye anga ari mukuru. So kukura mwana akakura ndichingochengeta. Baba wacho pasina betsero kana chii. Ndaingochengeta vana ndega. So baba wacho vakazoshayawo zvavo. Okay. Saka mwana akanga akatoenda kuchikoro akatopedza. Akatoita A level yake akatopasa. Apa anga akatowana scholarship yekuti aende kunze kwenyika. So ndakatodzokera abuda saizvezvi. Ndobva ndaenda kuna bamukuru vake. Ndikatonovazivisawo sevaridzi vemwana, mwana haangaende kure zvisingazivikanwe. So ndopatanga tava. But pakugara mwana ndandisina dambudziko rekuti mwana ane problem yemusikanzwa ane chii. Munhu aifarira chikoro. Zvinova zviri kuita kuti nditi pamwe pandinosvika ndinonzi mwana akatizira, zvondirambira, pamwe ndonzi mwana akakidnapwa, akapondwa, pamwe pari kubuda zvakasangana sangana. Saka handichaziva. Ndauya kuti ndibatsirwe. Ndinzwe kuti sekuru vanotii. Ndiye first born. Saka mune vana vangani? 3. 3. Ndiri. Ivana baba mukuru hama dzevana pamakavaudza vakati chii? Zvekubuda kwemwana vakangoti vana vasikana vanonetsa. Anogona aenda kumurume. Handiti. Akatoti munonetseka nezvemwana musikana. Anofanirwa aenda kumurume. Havana kumboisawo effort yekuti zvese zvandiri kuita ndiri kuita ndega. Hapana kana akada kufamba neni. Makamutuma dziri kumangwai? Zvazvo zvekuma 5 ish. 5 to 6. Takutogadzirawo kubika bika. Kana ndakangomuti nditsvagirewo airtime. Zvokuti kana kupfeka kwacho mwana akangobuda zvokuti ndingati aenda kwa Akangobuda netusiripazi twakatoperawo zvatwo twemunin'ina wake twakangonhonga padhoo. Kupfeka anga asina kana kupfeka zvinoshamisira. Saka Ane anga ane foni yake. Foni yake akatosiya kumba. Musi wacho iwoyo. Haana kubuda nefoni. Alright. Handiti ka. Sekuru. Alhamdulillah. Anzi nemuzukuru wenyu ndiri kutsvaga mwana wangu wawakatuma kunotenga airtime. Nanhasi asati adzoka. Right, mukoma Robe, zvemudzinda zviri kunetsa. Asi ndinotenda Mwari kuti isusu kana auya kuti sekuru ndibatsire kutsvaga mwana, tinotora nguva yedu yekutsvaga mwana. Nokuti nhasi uno sekuya kwaita mudare, dare rakutanga kurongedzera kuti ritsvage chi? Mwana. Saka kana tichituma masoja, totuma masoja kuti tinomuwana kupi mwana. Saka ndinoimba kuti tikabatsirana 2 days 3 days kana mwari mwana abudikira tinongokufonera kuti mukoma Robe mwana uya auya. Ndeuyu watinaye nhasi. Sekuuya kwaita kuti isu sekuru ndazonzwa. Kunzwa anobvira rini vachinzwa? Vanhu vazhinji vanouya panapa sekuru ndazonzwa. Ndovandati ko mukanzwa muite sei? Saka inini chandongotenda chekuti vauya kuzonzwa. Inini handina nzwisa. Alhamdulillah. Inini ndiripo pakuti nditume vakomana vatsvage kune mwana. Mukoma Robe ndakaenda kumaruzevha kuMozambique. Mwana akashaika. Vanhu vakaenda kunofugama pamuprofita. Zvikanzi mwana adyiwa nechikara. Zvisinei baba vemwana vakananga straight kune mudzimu wemhondoro. Ndakagarawo pamhondoro ipapo tatiri tese nemhondoro iyo ndichizimai. Asi mhondoro yakangotaura muromo umwe chete kuti waita hako wauya. Isusu tichamupa mafembo ari pana pabuta imofu. Handiti? Ndiye amai vacho. Wokumbira akagara ipapa. Handiti? Uzobudikira kuti ndikukumbira kuti mwanangu handizive kwakaenda asi ndikukumbira kuti uite se usvike kwandiri nekuti vanhu marudzi anosiyana. Anogona kuti akamudzinga akamutuma but pakumutuma ipapa haasi kuziva kuti mhepo inogara haina amai haina baba. Zvakangofanana mudzimu kana uchida kugara munyika munomu ingave munomu tatoneta kunzwa kuti kwakati kwabuda mbuya nehanda, kwabuda sekuru kaguvi, kwabuda chitepo, kwabuda jerere. Unotonzwa midzimu kind nekind. Midzimu iyeye inozongoita fanike yemvura. Saka mwana kana asi kana akapondwa, mushonga watinawo mukoma Robi unofanira kumutsa munhu akapondwa kuti abudikire kuvabereki vake, kuti auye kudzinza rake. Saka mwana uyu kana akangoenda asina kudzoka, aiwa mushonga unotsvaga tinawo futi mushonga uyu. Saka mwana uyu tinomutsvagira, tichatuma vakomana. Vamwe vakandibvunza kuti sekuru akomana munotuma ndiani? Mukomana watinotuma kutanga ndiChapola muzimu, ndiye vakomana vandikutaura. Ende ivo vakasimba havana doubt. Ivo ndivo vanomutsa futi midzimu yake. Iyeyu ndiye anodeketera kuti ndikukumbira, anodeketera paroko rake apa. Tinomupa idare rimwe rakauya mumwe manje mukoma Rombe iri, vazhinji vanondibvunza. Iri dare richangosvika rebute rekukumbira vagari vemunomo kana kuti vanhu vekuMozambique kana maZambia, as long munhu iye dzinza rake mazitateguru ake angachiputa. Saka dare irori tinomupa anokumbira iye pachezvake kuti ndakakutuma nyangwe ndakaresva kana ndakaita sei, vadzimu vangu ndinzwei, mwana wangu ngaadzoke. Tinomupa mazuva mwana anofanira kuita sei kubudikira. Alhamdulillah. Ndati idare rinenge rauya, matare anosiyana siyana. Ndichiri kuyeuka mukoma Robi, panapa pane mwana watakambotsvaga mazuva apfuura. Pane mukadzi achiyabva kuSouth Africa achiti sekuru ndikutsvaga mwana wangu. Mai vavo vakazouya panapa, akabva panapa akaenda kwaTilda. But mazuva ano mukoma Robi pane munhu ari kundifonera, ndiri kukanganwa namba yacho, asi akandifonera futi ndichataura. Akanditi nditsvagirei amai vaive kutsvaga mwana wavo. Asi munhu iye ataure zvevoice, voice rake rinenge rakadzikira kuti ndiudzireiwo sekuru amai vaya muchinawo here namba yacho. Saka ndoti aiwa uye uye anzi amai ani kana anga achiri kutsvaga mwana wake, pane munhu ari kufona panhamba yacho apola kuti sekuru munhu uye ngaadzoke pafoni penyu. Alhamdulillah. Saka isu tichiri kutsvaga mwana iyeyo, asi ndofunga pakudarika 2 years. Handinzvenge because ini mandiri mudare mangu haana kuuya mwana iyeye. Asi munhu ari kuuya achinditi mwana iyeye ndikuziva kwaari. Okay. Ehe. Amai acho akabva kwandiri. Aona ndanonoka akaenda kwaTirida. Okay. Handisi kuziva kuti apa manje so vari kupi kana kuti vakaneta. Asi mwana iye uye amai vainge afone namba paachapora. Ndatenda. Mune chimwe here chikumbiro chamuinacho hanzvadzi kuna sekuru Achapola? Ah, chikuru chandafambira kuda kuziva kune mwana. Eh, saka ndinokupai foja mukumbire. Alright. Ya, uya mutore foja mukumbire mega pamberi ipapo. Handiti vakukumbira kuti toda kuti mwana abudiki anzi anzi toda kuti mwana abudikire. Munofuridza muchitaura kuti ndamira pamberi penyika pamberi pevanhu ndikukumbira mwana wangu ndiri kukutsvaga ndini nhingi mwana wakangoenda ndisina tsarukano usina tsarukano ndikuda kuti ubudikire kwandiri. Itai zvenyu sezvizvi. Muchifuridza ichibuda musaibatirire maoko ngaifuridza ichienda. Kumbirai mwana wenyu nemwoyo wenyu. Mwanangu, ndinokumbirawo mwanangu, handizivi kuti uri papi, zvakamira sei. Ndikukumbirawo kana uri mupenyu udzoke kumba. Kana uri wekunzi wakafa wakapondwa kana kuti chii chakaitika, ndikudawo kuziva pauri nezviri kuitika. Kana uri mupenyu dzoka kumba mwanangu. Ko kana akaparara? Kana akaparara ndoda kuziva pauri nechakaitika. Zvizaruke zvijeke tizive zvekuita. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.